tinoungana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri mukati mechikurubhi maximum prison umo matiri kuona vasungwa vari kusanganiswa nehama dzavo muchirongwa chinenge charongwa neveprisons chinonzi Family Week, apo vasungwa vanobvumidzwa kuti vashanyirwe kwesvondo rese vachiyazoonekwa nevadikani vavo. Tataura zvakare naBlessing Mutota uyo ari kuti akapomerwa kubata vana chibharo. Pane vana vakauya vachimunongedza kuti ndiye, asiwo munomu pane munhu akazotaura zviri kurenderana kuti iye ndiye akapara mhosva iyoyo, asi akurudzira vechidiki kuti vasaite zvemadrugs uye kuti vanhu vachengetedze mutemo. Hello, how are you? I'm fine and good. How are you? Maboni ayo tukesa makanyatsogadzirira zuva zveshu. What it means is Zimbabwe is open for business. Everything is being allowed which is along the lines of the laws. Tinobvumirwa tochena. That is what is happening here kuno prison. Yes. Tiri kuona nhasi uno makapfeka uniform ikuratidza kuti mutori mugari wemuno muchikurubhi. Chii chakakupinzai muno uye makapiwa makore mangani? Ndakapinzwa muno nechikonzero chekupomerwa mhosva dzema-rape case dzinova dzandisina kumbopara. Imi makapomerwa kunzi mabata munhu chibharo? Ichokwadi. Zvakaitika kupi? Gore ripi? Zvakaitika 2023 munzvimbo yeGlenview kuChilu Farm. Hanzi zvakafamba sei? Muri kunzi mimi makabata sei chibharo? Munhu akakura sei? Vana vanga vaine ma13 years, ma14 years, ende vana ava vana vechikoro. Saka ndakangouyawo from nowhere ndichitonongedzerwa, fuchi it was just a mistaken of identification. Saka muri kuti mimi vana ava pane akavabata chibharo asiri imimi, asi vakabva vashikonongedza imimi? Ichokwadi, I can confirm that because before my arrest maingotenderera kunzi muri kungoparwa mhosva dzakadaro. Saka after ndasungwa inini kune mumwe munhu akazosungwa anova futi ndiye munhu anga achinzi ndiye ari kupara mhosva idzi, akauya pano pamaximum and is serving of which we're facing the same nature and same circumstances of the allegations. Ngatione circumstances dzaviri kutaura. Vana ava vari kuti vakahwandirwa usiku here, vari kuti taidana nemunhu here, vari kuti kudii vana ava uye vangani? Mati vana ma13 years. Vana vakatouya vakawanda kucharge office vachitosvika kuma10 vaifanira kuti vandinongedzere. Vamwe vakataura chokwadi kuti uyu hatimuzive, asiwo vamwe ndo vakandinongedzera, of which haisi mhosva kundinongedzera kwavakaita, chandaifanira kuzozvidefenda kukoti. Saka chakanetsa ndechekuti there was no any evidence pamusoro penyaya iyi. Vana ava vainzi vaipindirwa mudzimba usiku kuChilu Farm vachitorwa nemunhu achienda kunovarepa a distance, munhu iye obva abasva. So those are the circumstances of the allegations, of which myself personally I've never committed such crime. I'm a law-abiding citizen of Zimbabwe. I even mentioned that in the court, though your worship have sentenced me or have found me guilty. In my mind, I was collaborating with the plans of Vision 2030. But unfortunately, I found myself being in prison. Makanzwa sei musi wamakanzi guilty, imi muri kuti ini handina chandakaita, mobva manzi guilty, makanzwa sei? Yeah, it is hard to accept, but I've adjusted also to understand that the law is there to protect. Saka dzimwe nguva pamwe mutemo wanga uchindiprotectawo, dzimwe nguva zvakare Mwari urongwa hwavo kuti zvinge zvakamira zvakadaro. Makapiwa makore mangani? I was sentenced to 30 years in prison. Imi mune makore mangani? Ndine 35. Makanzi muchagara 30 years. Asi tinoziva kuti dare rinozombobvisa mamwe, hanzi kana masvika kujeri mobviswa mamwe, saka imimi makore chawa manzi muchagara muno mangani? I remain with 16 years effective in the prison. Chii chamuda kutaura kune vanhu vari kunze uku? Zvichida kune mumwe munhu anotoronga kuti nhingi ndinoda kumukaurisa, kana kuti kune vamwe vanhu vari kutopomera munhu asina chaaita? I think kuvanhu vari kunze ndiri kutaura kuti since our nation is on the platform of developing, muri kuitwa madevelopments munyika, vanhu ngavamanyidzane nekudevelopa nyika vachishanda, kwete nekutsvagirana mhosva pane pasina mhosva. Asi mutemo unofanira kuaplya kana munhu achinge apara mhosva.
saka nawo maproblems atiri kufesa taikumbira kuti kuwanikawo michini yechizvino zvino inokwanisa kudictator madna kuti kana munhu achinge arepa so that it will be proven beyond reasonable doubts rather than to just say munhu apara mhosva ipo pasina kana evidence. Likewise, as I'm saying, kuti there was no any evidence on my issue, on my case, but it was just a procedure yakaitwa, but I found myself here. Ko murume wamuri kuti akazosungwa uyu akauya akaonekwa kuti ndiye ngapara haana kuzotaura here kuti aiwa inini ndini ndakaita mhosva iyi. Zvaitika murume uyu aitotaura mumasales matinogara iri nyaya kuti ndakasvika pakati ndikadai indozotarisa pamapapers angu zvino apply the same nezvese zvaaita nezvese zvaaitaura. Saka hamuna kuendere kune vakuru vejeri kuti naimi mhosva yangu iyaya inzwai kune munhu atotaura kuti ndiye akazviita? Kazhinji ipapo panonetsa. What I only do I was just ndinongokwanisa ngoita appeal, ndotry kuita appeal against my conviction and sentence ndisina wandiri kunongedzera kana kuponzera nekuti akanongedzerwa ndini. Inini ndorwa nenyaya dzangu. Aiwa mafita enyu munonzani? Ndinonzi Blessing Mutoti. Wiki inoyi pane vauya kuzokushanyirai here kunyange mashure mune vanouya kuzokushanyirai here? Inini kutoshanyirwa kunotonetsa nenyaya yekuti unenge wakutonzi uya akarepa chero hama dzotadza kutozvinzwisisa vatondishandira ndima toyazondiinterviewa nemaprison officer andotogara nawo. Saka mutoona kuti kubva zvamasungwa hapana vari kuya kuzokuona uye zvinokubatai seizvozvo kana muchiona kuti hapana kana hama iri kuya kuzokuona? Hapana kana hama iri kuya kuzondiona. Dei pasinawo hamawo dzechisungwa dzinotozondibatsirawo muno the likes of ana Mr Chimombe ndo anotozondibatsirawo pandinoitawo machallenges. Saka ndidzo hama dzangu idzodzo. Zvichida pane vari kunzoko vari kuti inini ndine chii chandokwanisa kubatsira zvii zvekuti munatsoti inini izvi ndo zvandinonida izvi zvandiri kushaya kana rubatsiro kubva kumba? Ndisingadi kunyeba. Hurumende panapa zvikafu iri kutibatsira zvekutoti I'm satisfied nezvandiri kuwana panapa. Saka chandingatongotaura ndechekuti vanhu vari kunze ngavachengetedze mutemo. Let them abide with the laws, rules and regulations zvinotaurwa neconstitution. Let them submissive to the laws, to the authorities, because those authorities are from God. Kuti vasauya kuno kujera. Then youths are the backbone of the nation, in particular in line with drugs. Let them stay away from the substance drug abuse. With their future for tomorrow for us.